Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, join the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. Kanongwa gara uri mgaro panapa dango kutenda nekusupporta Point 5 Creative Studios. So without wasting much of your time, guys, kurukupisa kunonzo kupisa kwa ndozwa kurukuita zvamanje manje mawani. Kuti malaita yaramba kabaga pakaipa sakare kana ngoti gaga munyanda nayo zvamanje twatango daiso tadabva panapa nditika. So kana une deal raunaro une business raunaro unofunga kuti iwe neni togona kuitisana kuti tiite mari, ndibate namba dzangu ndo dziri pa screen apa. Kana une zvoda kushambadzirwa zvauri kutengesa zvauri kuita sei, ndibate futi namba dzangu ndidzo same number nditika. We unyanda nayo panapa kumana ndiri kukumbirawo muri yeZimbabwe kuti aiwa anenge azvinzwa mukomana, anenge azvinzwa Nelson Mandela azvinzwa kuti aiwa ndapo yet asataita sei ataura decision yake, but vanhu vari kufungidzira zvisiri. So zvisinei ndine a tweet that I want to show you. Yapostwa na Sabhuku buru munongoriziva buru arimire kutaura buru mawani. Saka ndikatizoti Sabhuku vari kumonyasotaura achiti chii patweet iyi handiti. Saka zviri kunzi izvona Sabhuku Temba Muliswa, the reality of many who have gone against Chamisa is that politically they are done. Buru chandorira buru ari wande rinongoti nka neipapo rakananga neipapo. And if you go against Chamisa, watopera ndokutopera kwako ikoko mawani. Zvamanje ndazoona kuti pane vanhu vanodiwa munyika ka. Chamisa is one of them. Anotodiwa zvekudaro mukomana zvekutodaro, but muri kuona kuti ma-audios muri kutumira muri kusenda pamusoro paJob Sikhala nerimwe timu rese aiwa ari kusvika, ende mamwe acho ndiri kuposta, but mamwe acho muri kuzonyanyodhipisa. Ndo zvimwe zvacho ndoda kuti aiwa chimboita sei chimbodzora iwo tsvimbo handiti. So I've got another audio that I'm gonna play to you and then muzvinzwira mega kuti zvamira sei. Mana ndiri kukumbirawo Zvakwana is yet to make a decision, but tweet iro vepese kuerenga mega wanga wasati wapesa kuerenga. Ringotaura rero kuti kana iwewe ukangoratidza kunge uri kuita kunge uri ku ruling party, vanhu havasitonakirwa newe. Saka ma-MPs, ma-councillors, ma-audios maona mamwe akawanda ndakanda panapa ndichitaurira vanhu kuti aiwa hanzi hatidi mimi, tinokudai nekuti makaberekwa naChamisa. Saka mukadzikiswa kumusana uko hanzi some of them hanzi some of some is their first time and last. Unongopinda muGD6 kekutanga umbobuda futi umbogumira ipapo. Saka ndikatinzwe audio ka bachipenet vachitaurawo mafungiro avo maonero avo, then pakashata boys mawani. Job. How many times did I call you Job Sikhala? Wandinonyanya wira tsitsi ndi mai Sikhala. Mai Sikhala ndo wira tsitsi. Zvokwadi kudai mai Sikhala ndo wira tsitsi. Job ungogara mujere 500 days wakubuda wakutaura kunge Mandela. Ende chauri kukanganisa Job kawo icon kauri uda kuzvitutumadza nako uchizvipa. Aiwa icon tisitaifana kukupa kuti uri icon. Ende ndine zvinhu zvandoda kuti ubate Job. No matter how much or a bigger name you can carry. Senyeredzi, but you cannot shine more than the moon. Unogona kunge une zita chairo rechirungu senyeredzi dzimwe dzine mazitawo, but hadzishine kudarika mwedzi. So Job uchenjere kunyebekwa nanaTendai Biti. Tendai Biti ari kutokuitira utsinye Job Sikhala munheuya.
I don't know what type of friendship yenyamuinayo, but tendai bita kukuitira utsinye. Ende danga ari munhu anokuda aifana kukurespecta, aifana kurespecta mukadzi wako. Zvokwadira mai Sikhala rakavharira mahara. Ramai Sikhala rakavharira mahara during your absence. Devanga uri umwe Jobho wagona kuzvipa nguva sematauriro akanga waita kuti ndiponi paindi nguva woteerera matama ose auya onzwa udama rake, auya onzwa udama rake. Iwewe semutungamiri otora decision yako kuti guys, panyaya yenyu ndakanzwa mese makataura, panguva yanda ndakanyarara ndakawana kubva kumativi ose, but inini somutungamiri soumwe wenyu ndandichifunga kuti apa ndo pakaposheka, apa ndo pakaposheka. Wobva watora side rakanaka rakajeka rinokuita kuti uicon hwako hurambe uripo. But this kind of decision yawatorai, you have flight your icon, iconish mutoilet. Wazvipedza wega, wazvipedza wega Jobho, kuzvipedza wega, kuzvipedza wega kuti fa. Vanhu vanozi musandimarisi Jobho, ndo maone vanhu kuda vaunopa vari kuteerera nevaunenge uchitengera zvemasupa neguka, but otherwise kunze uku hakuna anokuziva, and you are not going to be an icon. Kana uchida ndokubhejera ini inda unoita rally yaunoda naJob Sikhala, pakaita vanhu vanozadza kenda ndokupa mombe. You have messed your political career if you choose the wrong direction. Uchiona ndichikuudza kudai tiri kutokuudza chokwadi, tisati tiri panze. Mudzimai wako akasara akazvibata, respecta izvozvo ende ngazvive nemeaning kuti mudzimai wangu akasara akazvibata chokwadi. Mai mwana makatonogwa nechando ndisipo rikadzoka kuita kunge rembudzi. Chii chamakafira mwana wevanhu akafirei? Nelson Mandela chaakadzoka akawana winatozvara vamwe vana nevamwe varume, iwo une lake watodzoka ukaona mukadzi aripo pamba aripo. Waiwa baba wamwe, baba wakasunungurwa nezano, marepist ezano aya, varepi for zano, achiri munyangwagwa uchi akanowana kumba matongo, iwo atodzoka ukaona mukadzi nevana varipo. Unofanira kutenda Mwari ende ugorangarira kuti vakakusumudza zita rako ndivanani, makanozama zvimapati zvenyu zvimukatadza. Mai Sikhala de mambovhara madhoo. Iyo idenda ndirini Jobho ndopandaitodzinga kavana kuti torai mota indai kwana sekuru venyu, vamwe imi 3 indai kunosvagwa mai venyu, vamwe imi 4 indai kwatosvagwa ini. Ndombosara namai pambapo, gare gare mai huyai, gare gare mai huyai, ndichipungura. Ukataura wapungura, pfungwa dzinonyatsosenza idzi pfungwa idzi. Waifana kunge une nguva yekuti unenge uchipungura vhiki yose. Kuda maita kwetengu kuchero wakaguta, mukadzi akasara akagarira mahara panapo uchirasika sezvauri kuita izvozvo. You could have given yourself time yekuseta avoida majournalist aya. Izvozvo uri kutapiwa mashoko uchirasika rasika ndochimwauka mwako uchidhauka dhauka sezvauri kutotaura dondo. Mukadzi asati ambokuvhunzai kuti makadiko vasikala, timba akanga muriko kwakuriseko nai baba, achipuzurawo mapundu achirapa-rapa nekutsvaira-tsvaira nekukirina. Movha yose yamakanga maita muri kujero, kujero hakupiwe munhu chiso. Unodzoka mubhuruku wamaumwe wakuita kunge bonga. Mukadzi asati ambokuona seri neseri, iwo watotanga kurasika, watoti tatobatana nana biti. Itai zvenyu, asi chokwadi chiripo, vanhu vanoda chamisa. Imi mose makafukidzikwa nechaedza chaachamisa. If you fail kufamba pasi pegore uchibva Ijipita, unopararirana nemaEgyptians, unopararirana nemauto ehondo yaFaro. Ukafamba pasina mumvuri wegore unoparara.
famba mukupenya, famba mukupenya, famba nokupenya, famba nokupenya kwachamisa. Imi famba mukupenya, famba mukupenya, tifambe mukupenya kwachamisa, ngatifa mbe mukupenya kwachamisa. Mangozvinzwira baba Chipenet vachitaura vanhu vakatsamwa zvamanje people are angry and vanhu havasi kutomboda zvese izvozvozvo. Saka mawani guys, ndambokudza kuti kunokuri kupisa nditi. Kana unga usati wasubscribe about this channel, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded like this one. Ndozva ndiri kutaura kuti aiwa vazvinzwa Nelson Mandela vazvinzwa, saka vachanyasweta decision yavo mune zvakanaka neungwaru pakashata. So as for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scene, it's bye for now, and thank you for supporting 0.5 Creative Studios. Tosangana mu video rutera.